Muri yeZimbabwe makadini zvekusangana kwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, semazuva ose muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi ndauya nenyaya 5 dzandiri kuda kungopa maupdates. Ndinoziva kuti vamwe vane mibvunzo kuti iyi yakazopera sei, yava papi, uye mberi kwacho zvakamira sei. Nhasi ndine maupdates, ndine mhinduro kune vanhu vane mibvunzo. Nyaya yandichada kutanga kubata, ngandingolista dzese dzatichabata panapa. Imwe nyaya yatichabata panapa ndeyamukoma Kadhio Chiteka. Tinoda kutaura nezvayo. Pane vanhu vane mibvunzo, yakazopera here nyaya yaKadhio Chiteka, yava papi? Tiri kuda kukurukura nezvayo nhasi ndichikungokupai update. Tine nyaya yatinotenda mwanasikana wedu wekwaodzi, wekuroorwa kwaodzi, achishungurudzwa navamwene nemurume uya akabuda panapa, mwanasikana achichema uya. Tine maupdates. Kune good news pamusoro patinotenda, handitika. Then tine nyaya yaMataga uya wekudanana nemudzimai aita zvemanjuzu, achizodyiwa musana wese nezvinhu zvaasingazivi kuti zviri kufamba sei uye zvakabvepi. Tiri kubata zvenyaya iyoyo. Then tine nyaya yaBrighton Madzivanzira, mukomana weKenza wekwasarupinda kwaDC uko. Tiri kukupai update pamusoro penyaya iyoyo zvakare. Then tine nyaya yetakambobudisa panapa yemabhinya kuwatsomba, yandaiti takasangana navamwe mai vatobvutirwa kamwana vari kubva kuchipatara nekamwana kavo kumusana kanga kaine 2 months. Tichakupai maupdates pamusoro penyaya idzodzo. So taakupinda muchirongwa chedu, hama dzangu. Kune vose vasati vabayawo pakanzi subscribe, tinokumbira kuti mubaye ipapo pazasi apa pakanzi subscribe, mobayawo ka notification bell kanobuda ipapo kakanzi izvo zvinotibatsira imimi nesu kuti patinoisawo chese chatinoita munokurumidza kuchiwana, handitika. So zvinobatsira tese izvozvo, right? Taakutanga kupinda muchirongwa chedu, titange kutaura pamusoro penyaya yatinotenda, handitika. Tinovimba kuti vakawanda nyaya yatinotenda takaiona. Tinotenda achichema panapa tichimuita interview, achiratidza kuti abatwa nekuseri kweruoko mumereji mwacho manga muchivava segavakava. Kune vasina kuona nyaya iyoyo yatinotenda, munongotsvaga vhidhiyo rakanzi dai ari mwana wako wainzwa sei pano paUtindi TV. Nyaya iyoyo yafamba kubva papart 1 kutaura kuno yasvika papart 4, ende soon pari kuya part 5. Tinotenda achizoexplaina ega kuti chinyi chapo. Ndinotenda kuti paari kuya anenge achisekerera, achinyemwerera. Last time takamona achichema, asi paari kuya ndinotenda kuti anoya panapa, tinotenda achinyemwerera chaizvo nemufaro. Nekuti Mwari vanodzoreredza zvakabiwa nembavha, zvakadyiwa negwatakwata, zvakadyiwa nemupedza chose. Tinotenda akazoenda kundofambira maintenance, kutaura kuno ari muprocess yekuti asi ndinotenda kuti zvakutondopera hazvo. Akazofambira maintenance, uye tinotenda ari kumba kwake, kwevabereki vake, although vabereki kusina, asi ari kumusha kwake, handitika. Tinotenda ari kumusha kwake kutaura kuno, uye tinotenda ari safe. Zvinhu zviri kufambira zvakanaka nemwana wake. So chinhu chandanga ndichida kuzivisa vanhu ndechekuti ipapa ndofunga mushure memasondo 2 or 3 tichauya naye panapa tichisvikomutambidza chipo chatoda kungomupa seUtindi TV, kuitira kuti aone kutangawo kabhizinesi kaangaita achengete mwana uyu, handitika. Tichazviita izvozvo manje. Then tichiri panyaya yatinotenda, regai ndibve ndangopindura mubvunzo kune vanga vachiti zvino ndokubatsira kwacho here kungogara naye pasi muchingotaura zveBhaibheri. Ndinoziva kuti kune vamwe vasingatendi Bhaibheri, asi isu tinoritenda.
ndichiri ipapo regedzai ndibve ndati inoyi isocial platform inobuda vanhu vakasiyana siyana. Ndosaka maiona sekuru Shumba vachitotaura panapa, vana sekuru vanani vanongoya vachitaura. It's a social platform, inongobuda munhu wese achitaura nyaya dzake. But ini personal saElder David Kanjanda ndiri muKristu, ndinotenda kusoko raMwari zvakazara uye ndinotenda Bhaibheri zvakazara. Saka muchiona kuti anoda kubatsirwa zviri direct naElder Kanjanda, hatimbokubatsiri tiri kunze kweBhaibheri, tinenge takananga ipapo pasoko raMwari. Ndabva ndajekesa ipapo kuitira vaibvunza kuti mazoda Bhaibheri wati isusu ndo zvatitori, unless kana muchida vana sekuru tinouya navo panapa uye nhamba dzavo tinoisa. Vanenge vachida vana sekuru munongobata vana sekuru, asi vari kuda zvechiKristu aiwa tiripo, ende tine vanhu vatinotenda nevatinotemba kuti kana tikakupa unobatsirika chete. Right, taakufurira mberi nechirongwa chedu handitika. Right, taakwenda panyaya yaBrighton Madzivanzira, mukomana weKenza wechibundu pamutsipa. Kune vasina kuona nyaya yaBrighton Madzivanzira, munotsvaga vhidhiyo rakanzi munhu ari kuora ari mupenyu. Munhu ari kuora ari mupenyu. Munoriwana panapa paUtindi TV. Brighton Madzivanzira takafamba naye kubva kwekutanga. Brighton Madzivanzira akaita rombo rakanaka pakuti isu seUtindi TV neshamwari dzedu nehama dzedu dzatinoshandidzana nadzo takakwanisa kuti tirapise Brighton Madzivanzira cancer iyoyo, although ichiri muprocess zvayo. Akasvika pakunzi anofanira kuitwa inonzi chemotherapy inoitwa in every 3 weeks. Panotengwa mishonga madrip achindosvika achiitwa meno zvavanoita ikoko vana chiremba, ina handisi chiremba. Zvinoitwa every 3 weeks. So akanzi anofanira kuitwa ka6 masession acho iwayo echemotherapy. So kutaura kunoku nyaya yaBrighton iri kufamba zvakanaka nekuti takatobva kumuitisa session number 3, kureva kuti mukomana uyu zvake zviri kuita. Tinoziva kuti vanhu vanorapa asi anoporesa ndiMwari. Saka pedu sevanhu tiri kuita taakusiyirawo Mwari. Ndo mamiriro akaita nyaya yaBrighton Madzivanzira. Taakupfurira mberi nechirongwa chedu. Taakuenda panyaya yaMichael Mataga wekumberengwa, uya wekudanana nemudzimai aiita zvemanjuzu akazopedzisira amuramba, aziya kuti ane murume. Iye mudzimai uyu akaramba kurambwa. Kune vasati vaona nyaya iyoyo munongotsvaga vhidhiyo pano paUtindi TV zvakare rakanzi akadanana nenjuzu. Saka akudyiwa nezvinhu zvaasingazivi, zvaasingaoni kumusana. Nyaya yaMichael Mataga iri kuita trick. Number 1, isu tinoshanda tiri kwaMutare, uyu Michael Mataga ari kumberengwa, saka pakareba. Handidi kunyeperai, panofambwa. So challenge iyoyo yedistance iyoyo yakatidrega kuti tinonoke kusvika pana Michael Mataga, kusvikira tazotsvaga vanhu vatakatsvaga vatakati chiendai mundotionerawo Michael Mataga, mumunamatire. Number 1. Number 2, muone kuti zviri kudiwa paari ndezvipi, so that tinoshanda tichitangira ipapo tichiona kuti Michael Mataga uyu zvakamukomberedza paari zvatingangoda kuti abatsirike panyama ndezvipi, kwete kuti tinazvo, but taizongodzokawo kwamuri hama dzangu kuti tibatsirane kuti tingaita sei, nekuti ndo situation iri munhu. So vatakatuma vacho pekutanga vakamborasika, pechipiri vakazomubata pafoni vachiti tiri kuda kuya ikoko tikuonei tisvikewo kunamatirai. Havana kutaura zvese kuti tichazoda kudini, vakangoti tinoda kunamatirai. So iye akazodaira foni iyi ari kuzvishavane. Michael Mataga akazodaira foni ari kuzvishavane. Adaira foni ari kuzvishavane akabva azoti I think
akavakata foni vachiri kumuprocess yekutaura. Ini ndobva ndaudzwa, ndobva ndazomufonera. So pandakamufonera iye akataura kuti ndiri kufunga kuti vanhu ivo ngavambomira havo kuuya nekuti ndakabva kare 2019 ndichingonamatirwa, saka hazvikunamatirwa hazvichandi. Ndiri kufunga kuti pamwe pane rumwe rubatsiro rwavari kuda kundipa, ndozvandaifunga. Zvino kana zviri zvekungonamata hazvo, ngavambomira, ngavambosiya zvakadaro. So kupindura kwakadaro kwakabva kwatongonetesa vanhu vacho vatakanga tatuma. Neni ndakazwawo kuneta, although ndisikaneti hangu ndinongoramba ndichishingaira nekuti chinangwa changu chinenge chiri chekuti munhu aite sei abatsirike. Tichida kuti tisvike pakuti tione kuti tingamuhwina sei, uye tinoziva kuti patinoda kubatsira munhu pane zvinoitika munyika yemweya. Munhu pane zvinorwisa vanobatsira vacho. Pamwe pacho zvinoisa confusion kune vanobatsira, pamwe pacho zvese izvozvo asi tichazama nepese patinogona napo kuti tione kuti Michael Mataga angabatsirika sei. Uye vana Edmund Chigodora vakanga vachitaurawo side ravo, takanga tiri muprocess kuti tione kuti vangasvika here pane zvavanga vachida kutsanangura zviya zvekuti vanogona kuendako voenda kumvura. Handichazivi, izvo zvaazvesaidi ravo. Inini handinyanyi kuita izvozvo, asi ivo vanotozviziva nemaitiro avo. Handitika, so regai tipfurire mberi nechirongwa chedu. Ndasarwa nenyaya mbiri panapa pamaupdates angu, nyaya yamukoma Kadho Chiteka nenyaya yemabhinya kuwatsomba. Chiregai ndichitanga yekuwatsomba iyi yatakabudisa last time panapa. Vakawanda vakaiona tichitaura nezvekuti mai vabvutirwa mwana nebhinya vari kufamba munzira. Yakaita kunga drama. Ndakatoona umwe munhu akakomenda mucomment section zvikazi nyaya yemubikirwa iyi handidi kupikiswa. Tikangoziva kuti ndozvazviri, hazvina kuperera nguva yana Thomas chete kuti vari kuvamwe vanobvuma vaona mavanga sana Thomas, but nyaya yamai vaya ine vanhu vakawanda vekuti muchida kuziva kuti chokwadi here vakawandisa vemunharaunda imomo. So chandingangoda kuzivisai panyaya yamai vekubvutirwa mwana kuwatsomba ndechekuti hakuna munhu akazombobatwa ipo paya paya. Bhinya riya rakabva ratodisapia, rakatiza zvekuenda, rakarova mabude kutaura kwavakomana vemazuva ano vechizvino zvino. Bhinya rakatiza, rakadisapia, rikaenda. So chimwe chatoda kuita ikoko ndechekusvika kuna Sabhuku. Tigare pasi naSabhuku. Chinangwa chedu chiri chekuda kuona kuti vanhu varongeka zvakadii, nekuti zviri kuratidza kuti muwatsomba DC hauna kukwidza bhande racho kuye kunana Penalonga, tichidzika zvekudai kunga tinoende kunyanga kudai, kuratidza kuti kuri kurura mabhinya. Saka panofanira kutorwa matanho anoenderana, asi matanho anotorwa kubudikidza nevagari vemunzvimbo. Ndo zvatiri kuda kunyanya kuonera Sabhuku izvozvo, nekuti vagari vemunzvimbo ndo vane simba rekuona kuti vangaita sei nenzvimbo yavo kana mabhinya arura saizvozvo. Taakuenda panyaya yedu yekupedzisira yezuva ranhasi. Tiri kupedzisira nenyaya yamukoma Cardwell Chiteka. Iyi nyaya iyi ine vanhu vakawanda vari kuda kuziva kuti yakazodii, yakazogumira papi, zvakazofamba sei, saka chinyi chakazoitika. Right, izvezvizvi ndisati ndauya pana kuzotsanangura zvandiri kuita, ndanga ndichitotaura namukoma Cardwell Chiteka pafoni vari kubasa kwavo, ndichiti ndakufonerai kuti ndinzwe kuti muri sei, kungonzwa kuti muri sei, munhu mupenyu here, zii yacho yanyanya. Tichitoseka zvedu vachiratidza kuti vari kufara chaizvo. Ndo chinhu chekutanga chandoda kuti muzive kuti Cardwell Chiteka mutano uye ari kufara, hapana chiri kumunetsa. So nyaya yaida kubvunza vanhu kuti yakazogumira papi, ndinotenda kuti vakawanda vanga vaine pfungwa yekuti dai Cardwell Chiteka achidzoka
kundosimudzira nyaya yake kuti mufundisi vaya varipirwe, varipe kuna Cardwell Chiteka. Ndiri kunzwa vanhu vakawanda vanotaura izvozvo mucomment section nevamwe vanotofona direct. So ini ndiri kufunga kuti kupindura vanhu ivavo, nyaya yamukoma Cardwell Chiteka ndiri kufunga kuti payave sofa yatova pakanaka, yakuda kungosiya yakadaro, nekuti tichirega kuramba tichitsvara zvakawanda. Toda kuripirwa, watotfa uzodii mangwana. Vanhu ava vakatoparadzana, vakatosiyana. Ende mai vacho ndofunga munozviziva kubva kumashure. Takazama kuisa effort yekuti tivauye pano titaure navo, havana kuda kuuya kutaura nesu. So ndiri kufunga kuti ngatichisiya nyaya iyoyo yakadaro, tirege kuramba tichinga tinotokonya tokonya nekumutsa zvinhu zvakawanda zvakarara. Pamwe pacho vanhu moita zvinhu mozosiyira Mwari. mukaita zvamunoita mosiyira Mwari. Chakakosha ndechekuti Cardwell mupenyu, ari kuzvishandira uye ari kuchengeta mhuri yake, kunyange zvazvo iri maintenance, asi ari kubhadhara kuti mhuri yake. Ndichitaura naye ndo chimwe chinhu charatidza kuti ane kakubatikana nacho ichocho. Kubatikana kwacho akusi kwekuti ari kubhadharira maintenance, ari kutobatikana uye ari kutorwadzirwa kuti vana vangu vaifanira kunge vari kurarama upenyu huri nane pane hwavaakurarama. Ndo zvimwe zvezvaangoindicata. Ari kuratidza kuti ari kubatikana nekurwadziwa nelife irurarama vana vake ivava vaari kumaintaina ivavava. So izvozvo zviriko, ndamuudza kuti zviriko munyika matigere, zviriko zvekuti mwana anogona kuzokura mai chete kana kuti akuna baba. Zviriko kunyange zvazvo tisingazvitarisiri kuti zvingaitika seizvozvo uye nenzira iyoyo, asi zviriko. Uye Mwari havangosiyi chinhu chichiitika by mistake, nekuti Mwari havana mistake. Zvimwe zvacho zvinoitirwa kuti mangwana zita raMwari rikudzwe. Mwari zvichida pamwe zvavanenge vari kuda kuzongoita pamberi ipapapo. So ini ndiri kufunga kuti vanhu ava ngavachirarama vakadaro, but chandiri kuziva ndechekuti mai ava vakaudzwa kuzi ngavauye vasvikotora zvinhu, midziyo yavo pamba varongedze. Zviri kuratidza kuti havana kuda kuya kutora kurongedza zvinhu, vakangosiya zviriko ikoko kumba ikoko. Ndo matsanangurire anga achiita mukoma Cardwell Chiteka kuti havana kuya kuzorongedza zvinhu zvavo, ndandangoti vauye vatore zvinhu zvavo vongosiya mudhuri wangu wakadini wakangodaro. So zviri kuratidza kuti havana kuzouya kuzotora zvinhu. Ameno hatizivi marongero avari kudini, avachaita ipopapo, but ivo vanhu ava vari vaviri ngatichimbovasiya timboona kuti kana pane zvimwe zvinyukwa-nyukwa, nekuti uyu akuita move on nelife yake, uyu ari kuita move on nelife yake. Saka kana pakadaro hapana ari kuafekta umwe, as long pasina ari kukanganisa umwe. Saka ngatimbovapa mukana, handitika ndo masoko atatakakubatira mhuri yeZimbabwe. Chekupedzisira ndechekuti kune vanhu vari kufona vachitsvaga vana sekuru, vamwe vacho vanotofona kana kuisa meseji achiti makadii sekuru, ndine dambudziko rangu. Regai ndijekese kuti ini handisi sekuru ini uye handiiti zveusekuru izvozvo. Anoda kubatsirika achibatsirwa neni zviri direct. Handina imwe nzira yekukubatsira nayo kunze kweyaJesu chete. Kana usingatodi Jesu wacho, utongogara wataura kuti ndoda kubatsirwa asi handidi zvaJesu, tongokupa nhamba dzavana sekuru nokuti tinenge tiinadzo.
tinenge tinadzo kuti kuna sekuru wakati, kuna sekuru wakati, kuna sekuru wakati. Why? Because vanouya pano paTV vachisvikotaura kuti muvaone uye kuti muvazive, asi kuuya kwavanoita pano hazvirevi kuti nesu tava nasekuru. Kuuya kunoita vanhu paTV hazvirevi kuti isusu tava nasekuru kaisi. No. Chinoitika ndechekuti ukaenda paZBC ukasvika ipo paya, unozwa mundevere, unozwa mushona, unozwa munhu ari kutaura chirungu, unozwa vaprofita, vangava vechokwadi kana kuti venhema, vana sekuru ivavo, maprograms hobo. Saka isu tinoitawo kuti TV yedu iwane zvirongwa zvakawanda, kusanganisira izvozvo zvaana sekuru izvozvo. Tinenge tichingozvibudisa pano paUtindi TV kuti tione isusu tiri kwatiri, iwo ndio unosarudza. Handi mazvoona manje. But ini personally handisi sekuru, handiiti zvaana sekuru, uye ini kana uchida kubatsirwa neni ndakudzokorora, ndinovhura Bhaibheri. Handimbokubatsiri ndisina kuvhura Bhaibheri, nokuti ndinoziva, ndakariona richishanda, uye ndo randinotenda. Mwanotendawo izvo zvaanotenda, ini ndinotenda kusoko raMwari rinonzi Bhaibheri. So ndo zvandati tionesane nekuzivisana zuva ranhasi. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuwa nyaya dzakakora unongomhanya pa Utindi TV. Tosangana mune zvimwe zvirongwa, vadiwa vatariri. Zita rangu noitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Fear not, sin not. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Utindi TV yababa Kanjanda, uyai kani muone Euta Kanjanda waya waita mukurumbira neUtindi TV. Amakan komana mweta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai